Mbengeranwa Dennis ndime changamire pamberi penyu. Nyaya ndekuda kutora munda wangu uye kundishungurudza. Ndoda kuripwa nembudzi 3 yanembuwu dzako chitupa nemaredari. Akutaura izvozvo ndichawira Beula achitaura kuna Mbengeranwa Dennis. Tauri tinzwe Beula ati sei Dennis. Inini pamba pangu pamhiri pane mapuranga akasimwa nemufumo wangu. Saka ndakafunga kuti ndoda kufura mhangu zvidhina. Ndobva ndati ndoenda kundochera chidzere chimwe ndikurombe zvidhina ndakatanga kutuma mukomana musi wekutanga akaenda. Asi paanocherechere ndobva ndaona adzoka ndikati ko zvavadzoka nguva diki wangu washanda nguva. Zvikanzi pazopfuura Mbengeranwa andipopotera kuti apa pamunda pangu chinyi. Saka ndangoti handizvizvisa munhu ndatuma. Saka ndangobva ndikati alright. Hai wanga kuDare here vanhu vakagarisana. Mangwana ndichibva ndamuka ndobva ndaendawo ndikati sezvo mvura inonoka kunaya kurwisa musanga toda kuitira mvura yemumbudzi ichimo tiforome zvidhina zvedu. Ndobva ndaakucherawo nemukomana basa takuchera. Achibva Auya Dennis Mbengeranwa achibva amira achibva andituka pamunda pangu yanhambomudaira. Akatora nguva achingondituka ndakamira ndakamutarisa. Apedza achibva atendeuka aenda. Ndobva taramba takuchera zvedu takuchera chibva ndaona hona kunouya aita vamwe vanhu vakanga vari kungomuteera akabata demo. Zvikanzi nhasi ndiri kuuraya munhu kuda kutema nekuti pamunda pangu. Ndopandakazonzwa somunhu vandamudarira kuti asiwe zvamboita sei chaizvo uri kupenga zvamboita sei. Unotoziva kuti nzvimbo yangu kare ende yakasogadzirwa Latifa akafa kuDare kare atatomboziva kuti how many years ndofunga kuma 50 years panhu pakatodina. Ndikatesa nefenzi yangu kutondera yekuti wakatomboenda ti vana maintainai waya ukati bango renyu radarika pamuganhu wenyu dzosirai bango. Vanhu vakauya tikagadzirwa ndikatodzosera bango rangu paka pasina kana mita chaiyo pakapadarika bango ndikatodzosera chinyi kuta kuti unenge uchiziva kamuganhu wangu uri kumboita sei. Saka rega ndiuyewo unditeme hazvina kuipa unonditema. Ndobva ndabva paya pataichera ndobva ndafamba manje kuti ndisangane naye. Saka pakava pangosara distance yakaita pano nepafenza achibva ati demo riya pasi kuendendere. Ndikati ko wakanzvei pasi ndiwoye nechinangwa chekuda kunditema kunditemera panzvimbo ipapa. Saka kuti zvinyatsoti ungadai watotema achibva apopota achibva adzokera kumba kwake negerani. Saka ndakabva ndangoti ngatichisiyana nazvo ndiro kwawarikoti tinani kuna sabu sezvo kuna sabu kuti atadadzi kupine meeting yanga yakozvitirega ndichienda mwana ndobva ndachitambura izvino vana vakangoita sekungore mwava vakangomira chete. Ndobva adzoka futi manje achibva atanga kupopota achitukirira mumwe wangu ari naye achingomuti iwe regera kudaro zvakuita zvakaipa. Achibva anodzoka ndobva asvika pagomba paya ndobva ati foshoro yamukati kufoshoro inotaura here foshoro haitauri munhu ndiye anotaura. Ungadai wangopedzerana nyaya yeneni zvaungatora demo wangu waufona. Ndobva atora foshoro aenda aine mumwe aingomutsimha ongoti rega kudaro uyu munhu aingopinga rega kudaro iwe zvakuita zvakadini zvakaipa. Achibva anosvika pane imwe imba achibva adzoka. Saka ndakaenda kudzira pasabu ndobva ndanomira ndapamberi kuti ndione kuti achakanda here chinyi foshoro angoenda naye kumba kwake. Saka ndobva ndangopurira nerwendo rwangu kuenda kwani pasabu. Saka ndasvika pana sabu ndakabva ndatanga kutaura nyaya iyo vasati vataura meeting yasabu. Ndataura kudaro sabu kangoti vadare mwegozvinzwawo ava ndongodarira kuti panapa pakagadzirwa kare chifu wacho akafa dzaive mbone mapurisa achikwati vamwe vakatofa hakusitorina. Vanhu vanga vakatogara makore ese nenyaya yakagadzirwa mwana waye ari mwana mudiki haazvizivi baba wake vana baba mukuru vake vanani vanatete vake vakagadzirisa zvinhu vatigarisana zvakadini zvakangonaka. Avo vakatonzi chiisai muganhu wenyu apa vakafenza waya yavo zvakanaka ende vanotogara vachingomentena waya yavo ichingomutswa mapuranga avo vachingotema azviwanira papi. Tikati saka ndo nyaya yadini
yaiti saka sabhuku akanditi alright ini semunhu wandisinaye mari kumangu regai ndinotaurawo kuna sabhuku wake kuti tione kuenzanisa hazvinaki kuti munhu agarisana vakadaro nebva nenebva ndiyo anotodaidzira ndiri kumba kwangu ndipo machisi kana nyoka ikauya mhanyaiwe muzukuru nyoka muno muyadhi iye mukomana ndobva vaenda mumochidzokera kumba ndozoendokupai kuti sabhuku akati vachibvavantaura nasabhuku vachibva wauya kanda sabhuku akati aiwa ini kwete iya neDemo yakutyisa dai zvichibvira mai vatenda kumapurisa nekuti katonga nyaya yeDemo isusu kwakabva azowatema tinowana mhosva endai munovati vaende kumapurisa tikati ndozvataurwa ati waraitegenetsvagiwa mari ndidini ndione kuenda ndakangofamba kutsvaga mari vandatsvaga mari yangu vandaenda pamatsika vandasvika pabhesi pamatsika mapurisa anga asipo vandaona nhamba dzavanonyerawo pamadziro vandangotorawo ndovandawafonera zvikanzi sorry guru nhasi hatisi kuuyaba asi mozouya mangwana acho ndati zvakanaka ndovandidzokera kumba ndasvika kumba ndobva mangwana acho ndadzokawo zvedu ndasvika paya ndagara mapurisa abva auya ndobva ndatsanangura nyaya yangu saizvo zvandiri kuita izvi tsanangure zvanzi zvakanaka mbuya tazvinzwa chiregai tinyore tsamba munopa mapurisa ari kwenyu ikoko mozoyana namubekeranwa togadzirisa nyaya zvandadzokera kumba ndobva ndanozwopawo mupurisa tsamba ndibva akachira akati zvakanaka mbuya ndichamupa munoenda detirinera mataurwa nemupurisa kunzi mouya ndobva ndagara mande yasvika ndibva ndaenda ndakasvikawo iye akanga apo topindawo muya mupurisa wabvunza nditaura nyaya yangu onzi ndizvo here mubengeranwa zvokutaura mbuya zvikanzi ndizvozvo mumashure akazopesera zvimwe vanyepa zvanzi aiwa tichagona kudaro wati ndizvozvo ko unodarirei zvanzi vari panzvimbo pangu zvikanzi nemupurisa asi munoziva here kuti atorerwa nzvimbo ndiononomhanga rakapani kwasabhuku ungadai ukaenda kuna sabhuku yaimuone zvaita mbuya vapinda munda mani mangakanzi handiendi vangavaende iwo vanomhanga zvikanzi nemupurisa wadyisirwa woti adyisa enda unomhanga iwe zvingaitikei amubengerana mupurisa akaedza kutaura zvaakapa mufananidzo yekuti kana kumamisha kwedu tinazowo nzvimbo dzatakataurwa nanambuya wadi kuti idzi tairima idzi asi dzakazopiwa vanhu saka hatichagoni kusvika ipapo nekuti dzatopihwa vanhu nyaya yakadai hainetsi ende munatogadzirisana zvakanaka iwe woenda kwasabhuku wonoripota mbuya musabhuku wodaidza vadare mogadziriswa mogara zvakadini zvakanaka ende mbuya ari kutaura kuti ndonebva yangu chaiyo wandinotemba naye mwana wandakatogara naye pamba iyeyu asi hazvigudzi kudaro endai munoenzeswa naye nasabhuku yeDemo ndo inozoenda kumapurisa mbuya yeDemo nekuti hatigoni kuti munhu atambe neDemo munyika medu kudaro kuita DEMO ringoita ndimena ringotemamwe saka chiendai kubatakuda paya ndakaenda kumba vananozoenda kuna sabhuku ndozvandafamba ndichiita zvese zvanzvaizvana sabhuku alright titoona kuti achauya kuzodini haana kuenda vhiki rakapera rechipiri ini zvakandirwadza manje kuti hei tinogarisana sei nekuti anga ungoita dzimutakuti akamira pawaya anongotukirira ndichakutemai ndegumba ramakacherei ndora ndichakufusirai chinyika mwana wandikudai zvingaitei hazvidini hazviiti sabhuku zvinondodini onai zviri kuitika zvakagarisana nesena ende plazi ndine vanadaoti sabhuku mupiwa sabhuku mupiwa masvo zvadaro ndobva ndazotaurira vana ndati vana ndonyaya yapano zvandiona aitirikuya saka vana vakazouya ndobva vanotaurawo nasabhuku ini nyaya yakutondityisawo dai matitendai nditwani pachangana kuti nyaya ichinyatsoenzaswa zvakanaka vana vakadaiwa hapana zvakatakuteera zvese nekuti atinoda kugarisana zvakadini zvakanaka ndobva tanogota nyaya iri pachangana tobva tapuhwa titiri tagara tangu tijetora kusvika tamira patima mukomana mubengeranwa ati ndimirirei zvino handina chinyi handina mari mondiparimwe titiri next week ndawana chinyi ndawana mari ndobatati zvese vatamira razosvikawo dheti rechipiri vana vakauya ndobataenda kubani pedu zvakanaka tosvika tobvunzwa nachakabiri yanga arimo zvatakamuita kudai zositeta nyaya yangu
wachinzi mubengeranwa chiisawo mari yako yeDare titaure chinyi nyaya. Nechokutanga akanzi wagara wega kwaona mumwe wako here, akangoti ndinawo zvikanzi kwaari pava vagara nevamwe vanhu avo, akangoti vari kumabhenji uku vachadaira vari kumabhenji zvakaita tobva chitipa mari yeDare. Kana tanga munenge wakambonditi zvendimirirei kuva nemari ndozouyawo kudare musi wakataunza nedheti kanza ndina mari saka muchibva mangu itawo zvikomana zvakabva zvaita mheremhere kuita mheremhere isina kumbonzwisisika chipi unehori matengwa nemari maviri achibati vangoti ini nyaya iyi hari inotondikurira ndakutonyora tsamba ana chavira maenda pani pamangu mafoni ndosaka makaona ndakauya. chifinge aboma ndochangamire awo madzishe pamwe chete nezvo tiri madzishe saka mukanga mautoti tiri kuenda pachikukuta kudai saka mautoti vhiringidza nezvo tootaishendoma hedbei takangofanana takadai awo ndemuridzi maji ngomambo ndio chifu. Right, Dennis, zvimutaura izvo unoti chinyi? Pamusoro ina Hanzi watora munda uri kundidzidzisa kuti ndishande pamunda pangu uye uri watukirira zuva nezuva uye uri kuenda nematemo. tukurinzwa chakamira asi ndine kupokanana yakaita kuti mune wakutakura ndimuna kuti tichigarisana murume wavo nababa vangu vaichandikurwa miri saka danga ravo ranga riri kuware kwaijenga mvura vaibva vakumbira kuisa danga mumunda medu isusu vaibva vapuwa danga kuisa danga kwagara-gara baba vangu vakati kutaundi baba vangu yakuzogara pamusha vakauya vakati koma chibvisa danga ndaka kufenza munda wangu vamuko vakabvisa chii danga munda vaibva wafenzwa nababa baba vangu vadzokera kutaundi kufamba kwenguva pasi munhu akasikagaraiko baba vaya yakabiwa waya baba akasiya mapango chete baba vazodzoka kaona waya hapachisina asi paive nematanga ndanga pamukupaya pasima mai mapuranga vaibva vanosungisana namukoma wavo chibaenda kudare chibva zvanzi no vamasango makakanganisa makaisa mapuranga pasiri penyu vamuku vaibva vaguma kuzvishiwana akaisa mapuranga pamuda pemunin'ina zvitochita sei zvanzi paukama hwenyu muchitaurira sezvo wabvuma kuti mapuranga wakaisa panzvimbo pasiri pako vaibva wagara wega baba mukuru nani baba munini kuenda nemunini waona baba wangu kuti zvino mukoma tochiita sei mapuranga wakaisa apa handinga kuzwisisa mapuranga aya mukoma nekuti wakaisa asi wabvuma pakati medu kuti wakakanganisa saka mapuranga ako chisi aripo unenge uchitemako zvishoma nezvishoma nekuti paukama asi nzvimbo aiziya pawaibva atangisa zvakanaka baba vaibva kutaurirawo saka mapurisa aya wana mudu wangu kutema mapuranga awo pamadiro hatimbobvunzi vatimbodaidza kuti mutema mapuranga aipuranga kutenga tinotema maricho asi chakazoramba ndechekuti mbuya zvakaisira zvana baba kuti apa hapazi penyu chimo mapuranga asina baba mukuru munozviremekedza asi zvokuti muchichera ivhu rekuti muchere furomezvina ndo zvandisi kuvilana nazvo ndo nyaya iripo chete. Iyo waDare paiva zvisina kunzwisisa vakatoda kuti hakukurumidza kutaura kunyora kwacho kuri kunonaka imimi muri kuti wakawirirana kuti mapuranga ari papa munongoita zvamunoda waridzi wavo iwo wakasima vanoita zvavanoda vanomushandisa mapuranga enyu zvamunoda asi munda hausi wenyu ba achipere mapuranga iwa mapuranga aripo asi vanotema mama asira mashoma asi achipo kuti ndada kunzwa kuti mimi kana kuita mapuranga munotoenda kwavo kunoita maricho wakada ukaona munhu ari kuda kutenga vanototitaidza kuti muzukuru pano munhu akakutenga mapuranga angu asi handinari kwanisa imimi mutaurai naye puranga rinodyei mukati muti muchaona changu mupuranga kana tongoti muti wese wese unodyei unodya chikafu chemunhu saka zvingagone here kuti munhu wopuhwa nzvimbo kunzi mupuranga ndewako asi ivhu racho harisika hazvigoniba asi ndimaitiro wakaita kuti panga pari paukama kuti mukoma akabvuma kuti akanganisa bami ndaisa mapuranga asiripo waDare waripo wakabvuma kuti zvishona kakanganisa une judgment yacho here
Iwo ngataura masabu kati kuti judgment iripo. Iri kupi ungade wauya nejudgment yacho kana masabu ari kutaura kuti ndo zvatakatonga nekuti hapana sabu haatongi zviro zvisina judgment. Kana akatonga zvisina judgment then hapana mutongo. Ndo zvadaiwapikisa mbuya kuti mbuya munoti aiwa kuti iwewe anungade wauya nejudgment yacho ari kutaura ndo zvakataurwa kuti aiwa puranga ndo renyu asi ivhu harisi renyu. Aizokanga kutaura nababa nemukoma wavo asi kuDare kwashe wakanzi wachawira makanganisa. Zvinopa mukoma ichitaura nemoyo izonga kutaura nababa nemukoma. Hakuna judgment inotaura kuti munhu auya wachimhangarirana nonzi chienda henyu mundotaurirana. Hakuna zvakadaro. Kana yanga iri nzvimbo aibvatarwa kuti right tokupa 6 months kutenga mapuranga ako ubve wosara nevhu rako nokuti chienda henyu mundotaurirana. Oramba waine mapuranga waine vhu racho. Ndikupazanamika ndina mukoma wakuru kwandiri. Iwewe handoti yakandotongwa. Inyaya yakatongwa. Nani? Naishe masoro. Right. Vari kukure marekodzi tirikatidzi kuti vari wanyora ivo ishe masoro. Kanere tsamba iri pano yakataswa nemasamoni yabva kuna ishe masoro wakainyora mutsvaete kuna mambo Makoni. Ndini ishe masosva ndaunza nyaya iyi kwamuri nenhau yenzvimbo ine mapuranga aBeula Tawira ari kuda kuforoma zvidhina panzvimbo ipapo. Saka Dennis mubengeranwa ari kuti rambidza achiti ndepangu, asi nyaya yakambotongwa pakapiwa Beula Tawira pane makore 30 years. Saka ndaunza nyaya iyi kwamuri. Ndatenda ndini wenyu Headman Masosva. Headman ari kutaura kuti takatonga vakanzi ndepaBeula noti Beula is Beula ndepaBeula 30 years. Saka iwewe tipowo pako iwewe mutongo wacho wauri kutaura. Ndio ndakamboya panezuro chikali chesamba ndakapoma nezuro. Mukoma wangu anosenda ari kuchifu. Ndikakumbira kuDare nezuro kati munondibvumidza kuti ndipe mukoma wangu nguva waweni kuti tsamba yakamari nezuro. Mukoma ngadai vazopawo nguva usikupa ndiri. Zikazi aupe chichemo icho nhasi neunyori watamwana vari munezuro. Unotora muDare mangwana mari Dare wozotaura kuti iwe uda kuti mukoma wako azopawo nguva kana kuti wakoma wako ndewekuti ane zviro zvakanyanya kakaini nezvepamunda ipo nezvakawira nababa nababa mukuru wavo. Kamambo uyu matauriro ake ndekuda kutozovhiringidza basa ngekutoti zvaakanga achindotema munhu pamunda uyu apiwa wapanana baba mukoma nemunin'ina wakatotanga kutoisa nefenzi kufedza mapuranga ngewawo. Saka ishe atsinhira kuti 30 years. Saka mukoma wako haana chaanopfuura patsamba yapa kuna ishe, ndiye anogara ikoko. Saka iyi nyaya zvauri kutaura hazvisina zvachichashanda ngokuti kuri kutema munhu waizomira kuti mukoma wauya uzotema munhu uchirambidza vanhu. Saka hatina unhu hwakadaro. Hatidi zvimhengemba zvigebenga zvinondofamba zvichindotema vanhu. Pane zvawataura wambengeranwa wati iwo mai awa vakatengerwa mapuranga avo ipapapo. Mai avo noti handigoni kutema, vanondodaidzani iyeyo uchivatendera mai ava kuti watengese mapuranga ani avo. Mai ava vauda kuforoma zvidhina mumapuranga mavo vakuti munda ndewangu ndizvo. Pakumusausureichange simabvumi andaita kuti ndomwadai sabhu kwacho varipo hatina ari mumakure mairi ndambodaidza sabhu nevaDare wavo. Zvikuitika pamapuranga apa baba mukuru wanga vakadanga mapuranga anoputika ani munoona omira kunze kwechii kwewaya
gore rapo kana amira gore rinouya nguva yatowedzerwa yaisa mapuranga efuti mwe akamira aya mukati tikatedza tikati one zvekuita mbuya wakanzi chengetai mapuranga enyuwa yana baba wawirirana asi mapuranga anofutika kunze omera iwanoisa fenzi kutera mapuranga yakamera aya saka unoenda zvekuita wakanzi futi nevadare dhurai igore rapera pasiri dhurai mbuya muchengetedze pana mapuranga amakasika asi vana varimwe vakadzura hawana kuramba wakaenda paoriginal. Yes. Iyo imhosva yakanga iri yega. Iwewe mapuranga ane makore mangani? Makore andichazivi. Haunozivi? Handizii nekuti mapuranga asimwa baba varipo nemumwe varipo. Pamwe wakazvarwa? Aiwa ndangazvarwa. Ndangazvarwa ngokuti memory yangu ndesimba ndangazvarwa. Ndandatokutanga ipapo. Ndo zvatiri kubvunza kuti munhu akape here munda wemapuranga oti iwewe mapuranga wakakohwa indefinite dai kuti yanga iri judgment zvainzi mapuranga pa 30 years dziri kutaurwa ichi vangadai vakapuhwa kana 6 months kohwai mapuranga imudi but zvonzi iwewe uri kutaura wega kuti aiwa mapuranga vakanzi mapuranga ngenyu indefinite hapana time asi ivhu harisirei hausi kuona kuti zvinhu uri kuzvikonflicta nekuti mapuranga anodya ivo kuti anga achimera ende kana apuhwa kunzi munhu uyu isenzesa mapuranga iyayo indefinite it means ivhu racho nderake kaindefinite. Pamusoro changamira ini ndofunga kuti vana baba vangu vaisa decision yekuti baba vangu wachengedza ukama hwavo isati nakugara tikisanazo kuti manchechacha kuti bema bvemapuranga nekuti panga pagara paine chinhu painachangamira imimi paironga vana baba wenyu wanga uri perero paironga vana baba ndandisipo asi vakataurira baba vasati vakataura kuti baba mukuru apo mapuranga ndavo asi kana mada kushandisa ipo munhu wekuti wataura kuti mapuranga wachipisa kuti ini mapuranga saka ivo vauzona zvakakodzera zvinezvi kuchitaurirawa zvakataura nababa vangu zviya zvazinga zvichiitika pamusoro changamira kuti bvemapuranga izvinezvi ini ndati bedzi sezvo muziva kuti mumunda makatipa mistake kuti ana bamukuru musachire gomba ndopakabva conflict yedu chete musachire gomba rekuisa chinyi zvidhina ipapo ndopane conflict zvemapuranga kubvunza iwewe ko wakaramba wachingochera mapuranga awo achikura achiega kusvika iwo wafawo futi wachingoega wachingosenzesa mapuranga iyayo ndo judgment yauri kuti yakaitwa panozove pako serini kuti mupuranga ufi ukatoutema unotoita hasha unobuda 5 10 saka panozove pako rini ndo judgment yatiri kuda kuti utipewo kutaura kuti aiwa ini ndakanzi pachazove pangu gore rakati kuti ndipashandise nekuti awa nemapuranga awo kubva 30 years anga aripo nanhasi aripo anoramba aripo kusvika iwo afawo futi kuchiramba aripo saka judgment iyoyo yakaiswa kuti panozove pako riini ndepapi nekuti mamambo ndai kumbira kuti dai kuti vanhu vaone pane mapuranga pacho nemusaizi munda mapuranga aiswa kuno munda mukuru kwasiwawo pari slope yangira saka mukaona pakachirwa gomba saka ikombeni yangu pachirwa gomba mvura ikaungana imomo ikabvovwa ikutoya zvinanga nemumwe munda wese woguma munda yavo usisina basa ndopandakati unonodza mbuya kuti pamacherera muita ivhu rezvidhina uno handina angufara nayo uri kutaura zvinhu zve30 years hausi kutaura zvinhu zvazuru zvagara zviripo for 30 years voda kuzvichinji muno nanhasi ngekuti mai ava vamboti muwakidzani wangu saka ndoda kuziva kumuwakidzani kuti iwe uri kurambidza mai vava kuchera gomba kuti mvura ikauya ingazodzikawo nekumunda kwako here asi wakucherawo mumunda mavo asi gomba iroro inokanganisa munda wako ndokudaudza kutsanangura kuti ini handidi kutipoterere chamusoro ini chinangwa changu chacho kuti munda imumbuya vaisima vachirigwa imurefuna kuti waite zvao zvemapuranga izvo zvazvina kushata pano kuti waite different munda kwezi pakachirwa gomba rako kudaro patori nerimwe riri pasaidi rinotinoona kuti ndakamboifira kuti saka futi zvichicherwa indisipo riri pasaidi mapuranga ipapo nokuti kana munhu akasvika nosvika kana ndikati kumwana kanyura saka makomba zvekuchina makomba izvo sainazvo mapuranga hatina mabasa nazvo ende akuya ndambobvira tanisana yamapuranga tanisana nawo ikichera gomba
achangamira baba hawana kupindura mubvunzo wavunga achangamira kuti pasazwe ipapo rini puranga achinyatsa airamba achisimira mubvunzo iyoyo haana kupindura anga wapindura vamubengegwe ava vari kunzwisisa chaizvo kuti nzvimbo iyi yavari kukakatana nayo naBhiuda inzvimbo yavane ruzivo nayo kunyange vakazoti kurei havo, asi vakanga vakaudzwa rizere kuti munda hausi wavo. Ndosaka maiona vaitogamuchira kana kuti vaitotenda kuenda kuita maricho pandima iyi vachidaidzwa namai ava vane ruzivo navo. Saka nhasi uno vanodavo kuzvimisikidza kuti pachuwa pakara kumumunda umu Bhiuda haafaniri kuti agone kundokanya zvidhina zvake, rangove godo, dzangove shanje dzisingagoni kuvanunura kana nyangwe mangwana pakazoti pane dambudziko sepavakuda kupara napo mhosva pokubata matemo vachibatira munhu ane munda wake wakajeka watsinirwa zvekare naishe wedunhu iroro ane marecords havasitori naivo 30 years kudzokera kumashure. Saka dai vangonzwisisa chimiro chemagarisirano netsika edu vanhu kuti tinogarisana zvakanaka zvisina mubopoto zvisina chii zvavava kuporonga nhasi uno vachinodzingirira maya tinoona ndo pavari kukanganisa changamiro. Mzvare inini ndanga ndikuona sekuti mukomana uyu atotaura kuti ana mukoma wake vakuru paariye mukoma wake vachikura anomborwira munda namai avo ivo vazoona kuti inini ndinogona kunoudzora hapana anogona wadaidzwa uko wandonetsana nanasabhoko wadaidzwa uko wandonetsana naishe kutaura kuti ivo vari kutozviti inini ndinofanira kutobudirira. Mukoma wangu wakuda kungoti mukoma washaya nguva asi mukoma handifungi kuti wari kusapota zvinhu zvakafanana naizvozvo atokanganisa mwana. Pamabvunza inini muchiti uchawa wako rini ende uyezve magama aya asima pavhurani ipapo hawana kupinda wadzoka wakuzvina wakuti makomba asi pekutanga pakaine nyaya yemagara asi vazodzikira makomba ukuona kuti kunzvenga iko hanzi gomba ndo randisi kushadaba ndapanozonyura mwana changamire nyaya iyi inzwa masabhuku ndini sabhuku kio ini ndinowa sabhuku baba watu wangu wabhuku mangu vakazvipinda kuti bhuku ravo ravanyakuzvitengerana. Saka ini chandinoziva muchangamiro ndave nemudari wangu mukuru wanjina ipapo ini ndakasukana mukoma wangu azvaikanga achisabhuku zvadaro ini chandotorera kune uyu asabhuku wenyu akauya kumba kwangu kuDare kwangu achiti sabhuku yamuone zvakuitwa nemunhu wenyu ndowaBhiuda. Ndakaenda ndikandoona kati kochii chakuitika zvanzi une munhu wenyu abvisei mapango ake papandiku pamugani wake uva pamapuranga ipapo. Ndikati aiwa newadari wangu ndikati newadari unfortunately hatina kutora namidisi ndatora newadari wangu tikati aiwa maichawira zvamaita handizo dzorirai mapuranga dzorirai waya painge ii pamugani wenyu chaipo. Saka ndakawadzorera kudaro ndazoshama ndichiona wakuya wakutaura kuti ndadzingirirwa asi nyaya yakatomboiswa kumatare ekumusoro nana mukoma wangu wacho wapei nababa wacho wapei kudare mukuru aripo ndavaenda inhasi. Saka ndokuziva kwandikaita changamiro. Unyonya yako asi nyaya yekutaurwa panapa hatisi kuda kupoterera pakakanganzwa pakakanganzwa ndichipo vamwe pamusoro wadaro vamwe vapera kufa. Muzukuru wangu yakanotikanganisa ndangoita nshota handichada hangu maitiro akakaita ndichiupenyu ndiri kwenyu anenge akaenda sabhuku
ndauya ndini ndikuona munhu akukanganisa kuita mambo muzukuru wangu akababa ndokuimwe mistake. Chechipiri yaye yakaenda kwamasvosva kureva kuti Chawira akazosima miti yake, masvosva ati nyaya ndapedza. Chawira akaisa mamapuranga ake. Kune makore ataurwa namai awa tichizwa nemapuranga angu uyu pakati darikini. Ndikutaura chokwadi, kambu dzikaberekera pawanhu katikanurwa ukuru wangu. Ndiri kuona nyaya iyi kana dai tine maminitsi okurarire kuna shewe kutesa dunhu redu munzwa zvitaudza Chawira haana kuita madireka inyaya yakanga yatokera akatoisa waya watiri kuziva ndopakutaurwa nasabhuku mai Chawira bango rakafa vachibva vatuma mwana kuti ndaone kucherera bango rafaradzwa nemuzvuru. Mwana ndo paakakanganisa kubvisa parakange riri akuisa uko ndopakatombeni ai apa wakanganisa. Takadaidzwa ini nasabhuku nevamwe ndende vamwe vaitomira pane magwenzi aripo vachita dzovera ipapo pakange iri ndo pakaitwa muganhu nevakatonga kutanga. Mai Chawira havana kuita bango rakachererwa dzovera dai paripo pakati murenge nyaya yake ai sabhuku munhu muruzwa kuti mapuranga akari mumunda mamwe akatetekura mafoni ngadzimwe kuti disable hapana kuitika. Vakuru vangu vakangunzi hatina kumbonzwa uno mutokotoko. Vanhu vavakagarisa ini kufunga kwangu vakagarisana zvinodadisa asi hamiri kuti uye akazofunga sei mapuranga ane more than 30 years apo handina anguwa ane mapuranga iyaya ari kugoto kuguruka kwandakandoonesima tomazira angu aiwa yajeka saka uyu hanzi nayo nabhiula ndoda kuripwa nechi saka munoti chii wadare henisi aita anga aichiziva kuti hapasi pake asi munhu anongoda kuita musikazwa ondotora demo kundoshishidzira vanhu hazvibvumirwi nhau dzematemo. Saka vari kuti ndakashungurudzwa ndoda kuripwa nembudzi nhatu. Mbudzi nhatu dzinokodzera dzeva kuti zvavatodaura varivo vazivo dzakadaro nyange dzanga dziri shoma kuti zvavakutadzisa progress yemabasa eprojekti yose saka dzinofanirwa kudaro. Muchakamire zvataurwa namai zvichitwa zviri izvozvo asi uyu ngazi uyu anotora demo kundodzingirana neshirikadzi kumupa abuse yakakura kudaro so kumudzingirira nedemo. Zvimwe zvinhu zvokuti changamire mutemo wenyika yenyu urikudzikisirwa pasi ipapo nokuti hamuzvidizvo. Imwe mbudzi ingadai yaitwa yakomuri wakazviitirei izvozvizvi kuti uite kudaro kushirikadzi nokuti wanga uda kuwaisanga chira changu ndikuona kuti zvataurwa izvozvo nemumanai ngava anobvisa zvinhu izvozvo asi ndikuona pamutauro wabva kutaurwa naishevataura iye zvino ndikutoona kuti akanyanya kutoshora maningi ini changamire kuti aende kunoita zvinhu zvakadaro zvekudzingirira shirikadzi nedemo kuchiridzira kuti iyo shirikadzi ashaye kuti izvo haana mushengeti kana kuti mudunhu iroro hamuna mambo
zvino izvozvo zvekutadzira mambo anoda kuti abvise dziri mbudzi mbiri kwete imwe chete. Maonero andiri kuita Tangamire tinoona kuti sevavakidzani wati vanogara manext door ngaabvise mbudzi imwe chete imari muchekwa-chekwa yekushungurudza shirikadzi yenyu nekubvisa makosti ese awasensa nhasi. Pamusoro pezvo anofanira kubvisa mbudzi imwe chete kuno kuDare kuno, nenyaya yekuti Tangamire ofisi yenyu asi kuteerera masabhuku yenyu ese ari kungotaura zvakaenzana. Ishe wenyu amutonga haateereri. Nhasi ayo muno mamambo ngaabvise kana yamadzishe wanga waripirwa futi naiye kuti asi kuteerera ofisi yenyu. Right. Makosi yenyu mari amaunza masamoni nekumunza. Ndakaunza 60 ndisokutanga asi ndaunza 10. Right. Unondobvisa makosi awo $60, $70, then wowapa mbudzi mbiri dzekuripira nekuti wakaenda nematemu hazvibvumirwi uchindoharasa munhu. Wopa bhiula mbudzi mbiri kuDare, wounza mbudzi 3, 2 unopa ishe, 1 unopa ishe, 2 dzinouya kuDare. Nekuti wakaenda kwaishe wakakudaidza kuti yandikutonge, wakaramba kutongwa naishe. Saka unowaripira nembudzi 1 kuita kuti undotaura kuti ndiri pasi penyu ishe nembudzi 2 kuno kuDare. Kuratidza kuti shirikadzi mambo vanoprotekta shirikadzi dzavo. Vanhu vamambo nherera neshirikadzi dzinoprotektwa namambo. Saka iwewe unobhadhara $60 nembudzi 5. Kana iri mbudzi imwe chete unenge uchibvisa $40, which is per 5 $200. $70 yeDare kuita $270. Saka unoibvisa ndozokuti iDare unofanira kuti uzive kuti wakapara mhosva wega. Wangu waine machani wekuenda kundomhangara zvese zvakataurwa nemapurisa kuti wadii kuti undomhangara. Kana munhu ari kuuya munda mako wadii kundomhangara. Mapurisa akatokupa yambiro iyo yekuti aiwa kana watadzirwa kaunondomhangara hautori mutemo kuzviisa mumaoko ako. Ndokungaini pandakaona vana vachira ndakati ndataura navo vana vacho kadaidza mukoma monaka mukoma akagawa imo iye akazobvunza kuti foshoro yakazodzoka here. Foshoro anzi nemupurisa kuwaregere kuya nefoshoro panaunzi foshoro akati pakanyorwa zvinhu zvikanzi iripi zvasina zvikanzi iripo kumbandasira ipava foshoro yani yavo ndodaunzwa kuti foshoro yakadini wakavapa zvese izvo. Saka ndazoona maenge vachipfuura nobanda vati ndoda kubatai maoko ndaitorima pakamisa munhu ndati asori nematambudziko atete ari pakuona nane ndobva akaita advantage yekuya nefoshoro ndobva akanda mumunda kuti foshoro yenyu. Okay. So tingataure wamutongo watakupa kuti unobhadhara rini. Foshoro tandiraunzwa nekuti wakanga watora kuti yakatozodzoka here hanzi yakadzoka wayambirwa nemapurisa. Right, tokupa kuti undotaura newakoma wako 2 months to pay. Kana usina kuzobhadhara pa 2 months $270 unozoona mapurisa akuuya kuzotora mombe. Anenge akutora dzaa mombe 2, 1 yemakosti ne1 yekuripira mhosva dzako idzi. Okay. Right, chisimudameni.